wake washisa emsebenzini wenkosi, wake wavutha umlilo. Wake washisa emsebenzini wenkosi, wake wavutha umlilo. Umlilo kasomandla phakathi kwakho, kanti what happened? Zithandwa nzi-Raw Makawa, short for Risang Makawa. Ndinova kuRwanda ndakabelekwa Manama. Ndakatanga zvekuimba 2015 ndopa ndakatanga kubhodhisa my first single, then kubva ndazotanga nealbum 2016 album Bayete. Before ndaita zvekuimba ndagara ndaingoimba kubva ndiri mudiki. Ndandiri mupraise and worship kubva at the age of 10 ndichimboita praise and worship, so ndokwakatangira but kuzorekodha ndopa ndakatanga 2015. Izvezvi ndine maalbums anokwana iwo 9. Tichitanga neyo Bayete, then Sevawote, Ulirato, Nyabonga, Mvumele, Nilonde, Uyeza, then ndakabudisa gore rino iri muna September inonzi What Happened, so ACR9. Zvakaita kuti nditange kuimba inyaya yekuti Mwari vanga vandiporesa from fibroids andandinawo, so izvozvo zvakandituma kuimba because pane a song yavakaplesa in my heart Bayete yandakatanga nayo yandakarekodha semucherechedzo wetestimony yangu, so ndomatangiro andakatotanga kuita kupinda muindustry kuti ndirekodhe. And chinondita kuti ndiimbe nziyo idzi dzechitendero inyaya yekuti inini chandinoziva kurumbidza Mwari, kubva ndiri mudiki ndongoziva kurumbidza Mwari, so ndozvinondita kuti ndirambe ndichirumbidza Mwari even through music. Ndingati ma-challenges atinosangana nawo mainly ma-finances, kuti pane paunongochida kuita ma-projects unotadza kuti umaite nenguva nekuti unenge uchimbounganidza mari dzacho dzichinonoka kukwana. The other thing challenge iripo ndekuti industry yedu iri male dominated, so unofanira kunyatsosunga zvisimbe kuti uonekere. Maybe ndikati memorable one ndeyekuti ndinoona Mwari vachibata sezvo kutaura kwandaita kuti it's male dominated, but even zvakadaro tiri kukwanisawo kupinda imomo, especially pandakatanga kuimba musambo wesungura iri gospel. Ndakaona kuti ndinotokwikwidzana navo ndiri papo, izvozvo zvinotondisimudzira chaizvo, because I remember pane masongs angu akatombogara mumacharts ari panumber 1 pacho pane varume papo. Nyaya yekuti ndinoimba malanguages akawanda dzinondibatsira kuti ndikwanise kuti ndisvike kwakasiyana siyana, because ndinoimba Ndebele, Sotho, Shona, English, a bit of Venda, so ndinokwanisa kuti ndisvike kwakawanda kwandisingakwanisi kunge ndiriko physical, but through music ndinobata vanhu vakasiyana nekuda kwemalanguages akasiyana siyana. Kunze kwekuimba ndine mabasa emaoko andinoita zvekare. Ndinosona zvakasiyana siyana zvinosanganisira nemauniforms ekuzvikoro, ndinorima, ndinochengeta huku zvekare. So izvozvo zvinobatsira kuti semunhu wemudzimai aungoswere usina zvauri kuita. So ndinotokurudzira kunyange mamwe madzimai kudzimba kuti musangogarire maoko kana kungomirira ana baba chete, zvakawanda zvamunogona kuita muri kumba. Seinini ndikungozviita ndiri kumba izvozvo. Vamwe vanogona kuti murume wangu haabvume kuti ndiende kubasa, but pane zvinhu zvaunokwanisa kuita uri pamba pako uchiunza something for your family. So ndinokurudzira kuti madzimai ngatisangogarirai maoko, ngatishande, ngatiwane zvekuita. Zvakawanda zvatinogona kuita nemaoko edu tiri mudzimba dzedu, pane kuswera tichiita zvinhu zvisina basa kana uchitendera nemarai muchiita makuhwa. Ita something, ita a project zvaunoita nemaoko ako zvinounzawo something pamba pako. Ndingangoti anondi-inspire kunyanya amacharamba vanondi-inspire. She's the first woman muno muZimbabwe vandakanyatsotanga kutenga kaseti rake
kudhara ndichiri kuBulawayo. So ndinongoyemura the way yavanozvibata nayo, the way yavanoitawo music yavo nayo, the way yavanorakidza even mhuri yavo magariro avanoita, zvinhu zvinoyemurika. So ndiye munhu andingati anondiinspire zvakanyanya. Nguva yatakatarisana nayo festive season, ndinokurudzira kunyanya mayouth kuti ngativei vanhu vari focused mulife medu, ngatisiyane nemadrugs. Hapana kwaanotisvitsa, anodestroya life yedu, anodestroya kunyange vision yatinenge tinayo. So concentrate pane zvinhu zviri positive in your life, zvinhu zvinokuvaka, zvinokuita kuti uende mberi, uve ne-long life muupenyu hwako. Saka tikuti ngatisiyane nemadrugs, especially this season. Vamwe vanofarisa zvokusvika kuda kutanga kuzvinhu zvavasina kumbobvira vaita. Raramai upenyu huri right, hunofadza kunyange vabereki venyu, because tinotonzwisisa even kunyange mushoko raMwari rinotaura kuti anzi honor your parents so that you may live long, kuti zvikufambire ona vabereki vako chingoraramawo zvakanaka, siyana nemadrugs, because zvinonyangadza kunyange vabereki, zvinovashayisa chiremerero kunyange mucommunity matinenge tichigara.